Asi boys ga. Munoziva Chihera gabo. Chihera kane makuwa kanitaurisa. Ende kanopopota. And anodada zvokutika. Ai, asi ngandimbokarongere plan. Ameno handi munofungere. Tinoti Yauswa. Sungira uswa. Yawa yeuswa inoita manje. Kana wakuba. Koze mutomboona chibudu achienda nerodhi uko. Nemurume wakwe handitonovaseti. Unongoona siriwa. That's it. Vanosvika ngatiseti PG. Chihera. Nhasi tatozvironga kuti ndinenge out. Tatozviona kanyamutiriza usvika kubva kubasa. Eka. Nhasi here. But nhasi Asi ndinodya. Chazoniyadziwo kana. Aiwa ka. Ndione uchichiva chive zvimwe zvivazvo asi watotanga so. Watotanga kupopota so. Ndati ndinokugolonja. Kuruwana kuvanhu here. Kana zvakatandogona ngozvisiya. Hande ku out. Hande out. Yo wait. Sorry dadam. Isoke nini? Chihera. Mapane, take money. Sorry dan. Ungokata zvironga. Wana wakanda. Tasvika pamberi apo dai Chihera. Wana wakanda. Zora. Mapane. Mapane. Sorry gan. Sorry, zvinowanikwa. Zvachokunakidza izvo. Zvinowanikwa kan. Kutoseka. Sorry gan Chihera. Udaedza kutengedza violence kapa vanhu vese pana. Ndinazvizere zvimauswa zvindoti. Chihera unongoda kupopota ndabo zviurongera. Ndatoda kuedza kuita sei wewe. Kana out yachakada rina chaenda manje Chihera. Zviri nani ameno ako haina chaenda. Dzoka pano. Wati chi? Surprise, baby. You don't good, but you know.